Hi, my name is Party Twice, Mr. Beast Zimbabwe, and we are broadcasting live from our Party Twice studios. Party Twice, ndongonzera nyaya dzese dzikuitika atumana ose enyika nomasaisai ese zvawo tinge tichiunzira ipapi panapa paParty Twice kuti wosarireka yogara wasubscribe wolike wokomenta because isu tisi kumira boys kuita tisi kumira kupa malatest aumana saka garai makatenga data hanasi boys anoene nyaya boys aitika boys wokwamutoko boys amene kuli mugomo so boys mukadzi wemunhu womurume wemunhu boys neimwe mvana boys wabatwa uchita sei wechilasana muchi mugomo boys boys ati mukuiona ndifoto yacho yandaisa pakaipa boys unoonekwa nezemo ndikeno muzi muchi unoonekwa nezemo boys kumusha kunofuka masango dzinzi chitsva baba dzinzi chitsva dzinzi chitsva baba akuzi uko hakuna malogika kumusha vanongoenda kugoma so my name is Party Twice, Mr. Beast Zimbabwe. Tuze vafungire muchi comment section don't forget to say comment don't forget